Saka vana miracle po paaka nzwa kunzi ndiri fake. The first thing chatogona kuita zvakaita sana zigo vaya. Ndomutora. Achauya kuno even over lunch. Ando uya titoyo mudriver let's talk. Ndimapiwa paruri ndiri fake kasha. Yeah. Ndimapi no bishop papa makabaiza so. Andona. Kana ndakabaiza ndogadzirisa. But that shows pride. Achinzwarwo. Mafundisa anhasi munhu waMwari. They've got a brand to protect. All right. That's a business. It's no longer gospel. They are no longer saved. The moment as a man of God you come out and say, I have a brand to protect, that's a business. It's only in business where we protect my brands. Yeah. They cannot stand him. If you know very well. Plus, what is he going to do? Don't get the size. Don't watch an example. Don't an example. But you don't example. Watch you to rasika. Because a fake prophet, I know Twitter zakatwetwa na izo zokutenda kumapuriza izo ndo fake yo. Yeah. They are afraid. Kutivanzi, they are now powerless. They are now powerless. So they want to attract people. Attracting people is attracting money. All right. It's about money. Because after I perform a miracle, Maria kuchanga kuya. We are saying, ma one-on-one. All right. Ma seed offering. Saga, they need, as much we need money every day. We go to work every day. Because we know where our bread and butter is buttered. So we need to perform these miracles every day. All right. So that cash flow yedu inofana kuramba ichi flow. Vanhu who are ready for that. Vanotupiwa $20. Mabhidhiri. To fake. Yeah. You understand? Zvekuti imwe kwakutofunga kuti iwe wapinda muchechi nhasi. Kana zvichiitika, because you are desperate. You have a situation. Baba dakuze vanhu vari kutambura. Then woenda kuchechi kuri kuitwa izvozvo. You are convinced. Wozo ndinoda kuona munhu waMwari zvonzi munhu waMwari mufana kubhuka. Because you are desperate. Mari kubhuka registration $50. Kuzoona man of God $50 inenge the administration fee. Kuzoona man of God $500, $300. All right. You understand? Then wotopinda. Hauna assurance. Kuti zvandikupinda zvichaita here kuti hazviite. Because amuone zvose. Amushandiswe naMwari mazuva ose. But Mari yapinda muhomwe. Iye haazombofa kuita follow up. So it's robbery. That's daylight robbery. Fraud. Unoti, why are you acting? Stage name re. Where's the stage name fake? Hands, why are you acting? Why are you acting? Inonzi Nyamakanga. Ndine masene maviri gonde Nyamakanga. But ndikazondau chawo ndinonzi Michaels. Ndakatombozi Michaels ke. Ndakatombozi Kevin Michaels. Prophet Kevin Michaels. Okay. Inini? Ndazingatoziva. Ndakatombozi Prophet Kevin Michaels. Where's one Joe Daniels? My stage names. I don't see chance out. You see. Muri Zimbabwe, kusangana kwatikuita zvekare, tina Bishop Nyamakanga. Bishop, welcome to Bishop. Thank you so much for welcoming me again on this platform. Cup Clash. All right. Prophetic Cup Clash. Taura Cup Clash. Tive nekunzwisisa the reason behind the exercise yakaitwa. Nechimwe chidzidzo chakabuda mairi chaisagona kunyatsoonekwa neruzhinji rweZimbabwe. Okay. Thank you so much. Nye Cup Clash, prophetic Cup Clash, nae? Yeah.
Yeah, in my own personal view, I think that exercise was overdue. Yeah. Yeah, was overdue. What Prophet Emmanuel Makandiwa did, that was a very noble exercise, a very noble prophetic exercise. Yeah. Yeah. Why? Vanhu vakangofunga kuti pamwe kubheja kana kuti murume ada kuonererwa kana kuti haada kushamisira kana it was deeper than that. Chakaonekwa na Prophet Makandiwa nechandakaona inini nechandiri kuona inini ndechekuti muZimbabwe or in the African continent there is now too much idolatry. Kunamatwa kwezvimufananidzo, kunamatwa kwavanhu in the name yekunzi anonhonga tsono, in the name yekunzi aite anoshandiswa, in the name yekunzi ane mbiri, ane nyuchi dzinobata vanhu dzinosunga vanhu. All these things. And vanhu vanoenda because people are desperate because of our political atmosphere in Zimbabwe, people and economic hardship that you are facing. People are desperate. All right. They want solutions. So anyone who comes up with a solution, people they run to. All right. So ndabirwa $500. Ndakaronga kuti ndiite business. Ndopana ndakaperera. Ndizvozvo. Ndozonzwanzi kuna madzibaba masango. Kama madzibaba mutongi. Vane nyuchi. Dzinobata munhu. Yeah. Anyuriwana. Then I'm going to ndaona aka-advertise. That's advertising. The moment you put your, okay, let me say this. The moment you put your phone number, you understand? Pachinhu chese, kwangwesa phone number yako, uri kuti nditsvagei. All right. Ukaisa a price tag, chingave chinhu chekuchechi, chingave anointing oil awatwa. Kungwesa price tag chete. It's not business. All right. No matter how much people may try to justify it. Kungwesa phone number yako, nditsvagei. Ndokubatsirai. Hakuna munhu anobatsira vanhu mahara. Kungoisa price tag pamvura, pa anointing oil, pa wristband, is no longer azvinhu zvaMwari. It has become business. All right. Yeah. So Prophet Makandiwa kuti huyai mose vanoti vanoona. He wanted to tell them kuti no, muri kunyepera vanhu. Uye imimi vanhu muri kunyeperwa. Hazvireve kuti hakuna vasingaone. Vanoona variko. But hauzoona mazuva ose. Yeah. Hauprofite every Sunday. That's a lie. That's a lie. Yeah. How many Sundays did Elisha prophesy? Bible racho ngadari singatakurike. I profit every day. Do you understand? Yeah. Hauprofite every day. Anoita zvekuprofita. Ndotaura zvekutoparidza kwacho. You can't preach every day. That's a lie. You can't preach every day. Kaona mfundisi anoparidza every Sunday muchurch make ane papa, there's a weakness, there's an error. You can't preach every day. Because une time yekurelease, ne time yekutora, and there's a time you need to sit down and listen to other preachers preaching to you. All right. Oh, saka ndo the reason behind the exercise inoitwa kuzayoja yekunzi ma preachers anobva all over the world, mouya pamwe ya senior pastor ya bishop, but uri kumira pachitaura mumwe pastor ari kutoparidza pastor mbidi kwauri atoparidza wakagara. Exactly. Izvozvo manje zvinodiwa. Saka ukaona mufundisi muprofita anoparidza every Sunday. Yeah. Even kwa Makandiwa ndiye anongoparidza kuti ega. Nyanga akakaita exercise yakagona. But upane pamwe paanotadza. Ndo zvinotoratidza kuti tiri vanhu. All right. Yeah. Tinoita maerrors. Exactly. Munhu wese. Saka vaMakandiwa ari kuti varume ndoda kukuudzai nemadzimai kuti kuona munoona but hamuone zvese. Uye zvekare hamuone nguva dzose. Yeah. Elisha anotobhuta kumana.
Hey, but chinhu ichi ndachivanzirwa naMwari sei chekuti mwana wanhingiriki nanzi mwana where the Shunammite afa. Mwari vanosindiudza zvimwe zvese but izvi ndavanzirwa. Saka zvakaita vana vamakandiwa, that was a very good move. Alright, yeah, because takazoona zvakawanda vanhu vakuita mavidheos mwakutotsipikwa kaendako kunotsipikwa kutsipikwa chachi vanhu kachi zvazvehuro ine zvatakambotaura mazuva nyaya dzengozi kuti ndo inozotsipikwa kuti ukauraya munhu zviyaka mweya wake usamuke. Saka vanoti kuti kutsipikwa. Saka vana miracle po vaiti unotsipikwa, it means hazvisi zvaMwari zvavanoita. Alright. KwaMwari hakuna kutsipikwa nekuti hakuna anogona kutsipika chinhu chawapiwa naMwari. Yeah, because ini ndo pandakaita question because kana because ndakazitora kuti inenge ndiri muprofita waMwari. Handitika hapana pandinoti munhu handisiri kutenda kuti muprofita waMwari ozonditsipika ndine simba ndine greater power. Hazviite. Kundotsipikwa sei? Hazviite. Saka zvakaexposa maprophets mazhinji zvakaitwa navamakandiwa. Of course people cannot come here and say it. But zvakaexposa maprofita mazhinji, especially vakaresponda. Vakareacta, they were exposed. Vasina vanotori a better advantage kuti vakaramba vakaita se vakanyarara, but any prophet akataura they were exposed. Yeah. Pantone video ra Prophet Miracle Po ravakaita this past week ravaiti vari kuexercise power so ameno kana makariona ravakashedza shiri paview mirror vaita pafanira kuya shiri chichi pakazoyaka shiri kakaripo. Handizivi kuti mungayasotsanangura kuti chichocho. Unfortunately handija kuchiona zvavo. That's magic. That's not God. Yeah. God will never use you to demonstrate his power in such a way. We have got people lying in hospitals. We've got people who've got cancer patients. Yeah. We've got people who are desperate for God. We have people who are struggling with addictions. We've got people who are struggling with masturbation, struggling with pornography, struggling with allergies. Yeah. Then you use this power of God just to bring a bed on a view mirror. Yeah. That's not God. That's not God. Yeah. Yeah, take it from me. Hakuna simba raMwari rakaita seiroro. Nderimwewo simba. Alright. Kwete raMwari. The power of God, my brother, is there to transform and to impact people's lives. Alright. So wakati huya shiri, huya paview mirror. Hazvina zvabatsira. Zvabatsire. Alright. Yeah, panonyazobatika ipapo. Yeah, because handizivi kuti vamwe vanoda kutrenda kana kuti chii. You see what is happening? So social media has destroyed a lot of preachers. Tiri kuparadzwa nesocial media. In the sense yekuti ndikaona muchitrenda imimi. Munoziva kuti kutrenda kumwe, ini I remember pandakatrenda inini. Na first video yekuti itsika yevanhu yekukanganwa. That was 2018, 2019 thereabout. Ndakatoita kutoudzwa nemumwe munhu. Apa yange ndatozivo kuti ndisinga akatonditi Bishop muri kuziva kuti muri kutrenda. Ndikati kutrenda zvikati zvikati let me show you. Konradza video ndotona ritori kuma 100 chakuti 100 plus chakuti ende rinenge razara ini muridzi wacho handisi kuzviziva. Saka chinozoita manje unozoita nzara yekuda kuramba uchitrenda. Alright, ndo pari kubva. Ndo patakafira yacho yokurasika. Ndo pakutangira kurasika manje. Alright, because pana umwe kutoprofita like kuti profita pane hondo iripo
muchazivesera munhu akafa apa ndotaura about Prophet Miracle Paul. Okay. Pane umwe akakuti profita baba tofana kuita paminamato tinamate chichididi zvimwe zvacho sazvo zvine chekuita nekuti uwane relevance. Ndizvo zvatiri kutaura izvozvo kuti kutrenda kwekuti ndikataura zvaPaul, munhu wese who follows Paul, munhu wese anofanira kuti follow akuchindifollowa. All right. Munhu wese who follows Magaya akuchida kundifollowa. All right. Hazvisisina Mwari mukati. Andauza pavhidhi yangu yekutenga ndakatenda naye ndobva ndaita nzara. Ikuda kuita sefuti. Ikuda kutrenda. Ndakundotsvaga manje kuti ndichese nditrend. Kuti ndirambe ndichi. But yet that's not it. All right. Saka vanhu vakutsvaga ma-controversial issues ekuti varambe vachitaurwa nezvavo. All right. Kunzi vakapenga. Okay. Yes. Yeah. Pane panoida kuti mundipo comment like there's a case which is going on ya Prophet Miracle Paul na Mkoma Zigo. Yekuti Mkoma Zigo akati Prophet Miracle Paul is a fake prophet. Pavatoendesana kukoti ukatoitwa court proceeding kutanga icho yakatoitwa. Then after that paita kuti podcast vati Miracle Paul is a fake prophet. Handizivi kuti semunhu waMwari semunhu waMwari was it necessary kusuwa munhu kuti ati the fake prophet. Kutoenda kunomangara kunzi wanzi uri fake zvatoratidza kuti uri fake. Kutonomangara kwakaita ikokwe zvatoratidza kuti ari fake. Wakuparadza business. Exactly, because look here. Shoko raMwari ukatadzirana ndikatadzirana nemi ndofanga kuapproach ai. Yeah, because Zigo achitaura anoti akatombotry kuvaapproach achitaura ngenga ndingoipedza behind the scene. Exactly. Zigo ipapo because constitution yeZimbabwe hapana painotaura kuti ma-fake prophets akadai kati maprofita echo akadai. Tinozwana mushoko raMwari. Shoko raMwari ndiro rinotiudza kuti Nyamakanga ifake uyo itrue. Ishoko raMwari. And mngomana akatotsiga ari kuti I can prove. Yes, he is right. Iye kana ari wechokwadi anofanira kuzviprova kuti ndiri wechokwadi. But manje mushoko raMwari manje azviko. Zvokuti ina handigoni kuprova kuti ndiri bishop wechokwadi. Handigoni kuzviprova. Zvinongoprovwa chete nelife yangu neconduct yangu inini. 1, life yangu yandinorarama. 2, shoko raMwari randinoparidza. The word and the life I lead must complement each other. All right. Because kuno mwana anogona kuti anoparidza zvechokwadi but background ane life isiri right. So you don't have to be someone who preach something that you don't do the opposite. Exactly. All right. Saka vana Miracle Paul paakanzwa kunzi ndiri wefake, the first thing chatogona kuita zvakaita sana Zigo vaya ndomutora achauya kuno even over a lunch andoona uya achitoyo mudriver let's talk ndimaipuko paruri ndiri fake kasha ndivapi oti no bishop papa makabhayiza so andoona kana ndakabhayiza ndogadzirisa. But that shows pride. Achinzwarwo. Mafundisa nhasi munhu waMwari. They've got a brand to protect. All right. That's a business. It's no longer gospel. They are no longer saved. The moment as a man of God you come out and say, I have a brand to protect, that's a business. It's only in business where we protect my brands. Okay. Yes. Yeah. It's only in business. There's a time ningati time eri zvichiringoitika even now. Apostle Talent Chiwenga
vanombobata ma preachers, ma men of God, but handisana kuti vambofairwa ikesi kunzi wakataura zirizvo wadai vanhu rungonzwa vachingosiya vanomusiya because they know kuti they cannot stand him against his word. They cannot stand him. If you know very well, plus futi zigwanga kuti apa mumfana damugadzira size damuita an example, but mukuda kumuita example kwacho ukutorasika, because a fake prophet anotoita zvakatoitwa na izvozvo zvokutoenda kumapurisa izvo ndo fake iwo. Evidence yekuti is fake, sorry, evidence yekuti is fake inotoripo yekuenda kupolisi, yekutoenda kumapurisa. Because the word said taura nemugari pasi semuchienda kumatare kunotongeswa nevanhu vasina nemanani believers. Iwewe as a man of God, a prophet after all, with a huge crowd, undosungisa munhu ari pasi pako, which is not a pastor. Fake. Alright, kuroti nyaya yanga irifanira kutoenda paground vototaura naye kana even kutomuparidzira ndotaura naye ndotaura naye nakawandise Sparks uya ndotaura naye but one time pane imwe kesi yakatomboitika naSparks uya DJ Sparks tikatotorana tikandogara paRainbow Towers tikataura 2 hours tichikurukura. Yes, ndochikristu chokwadi ndochikristu. Ndikaita problem tinotaura, kana tatozonetsana totsvaga mafundisi makuru atinorespect. Ndidaidzirewo apostoli tauro nemufana so zvakuenda mastreams handizvifariri. Saka ukangoti wataura zigwa akunanika wandinanikirei, wananikwa because wakatota. Pane pandoda kunzwa like nguva yatikurarama ma men of God atinawo mazuva ano, vazhinji vacho ma so called prophets, vazhinji vacho it's like kuti every Sunday there's a miracle. Zvekuti even meaning yekuti miracle haichatokwanise kushanda because miracle chishamiso ndochato chishamiso kuro chishamiso uyu haukwanise kungoshamiswa every day. Amen. Mungati the reason why vachiita chiprofita every day, every Sunday, every miracle is because they are afraid kuti vanzi they are now powerless. They are now powerless, so they want to attract people. Attracting people is attracting money. All right, it's about money. Because after I perform a miracle, Maria kuchanga kuya. Inouya say, inouya ni ma 1-on-1. All right. Inouya ni ma seed offering. Saka, they need, as much we need money every day. We go to work every day. Because we know where our bread and butter is buttered. So we need to perform these miracles every day. All right. So that cash flow yedu isusu inofana kuramba ichiflow. Saka all these things zekuti kucha unoona here kuti Israel pavakangopinda muKenani kwakusina ma miracles. Kwakusina miracles. Kwakusina. You understand? Saka even pavaitomofamba murenje Mwari vaita miracle apo. Do you know ndokunaita 1 miracle in today that can sustain me until my death? 1 miracle. Yekuti ndogona kumutsa munhu akafa kana kumutsa bofu. Vanhu vagouya kuchechi. Vagogara ndikoparidza vhangeri mazuva ose. Mwari achiita zvinhu ega muvanhu. Because ipapo ndo panaida kuti ndizosvika kuti
mamiracles ari kuimprove the livelihood of people Exactly. vari muchechi vati kuti mabelievers, because if they are not improving ndo patinozopedzisira taakufunga maybe nepfungwa dzakaita dzana zigo dzekuti life yemunhu ari muchechi haisi kuchinja, but munhu auya nhasi ari kuprofitwa after 3 weeks ari kuya netestimony zvinhu zvake zvakaita, maybe its business business ratoita zvinhu zvatoita. Hazvizoite here sekuti tiri kutsvaga vanhu vanonomira as actors muchechi, then I prophesy upon their lives, I pray for them, then they'll come back with the testimony. Kunotori nevanhu who are ready for that, vanotopiwa $20 mabhidhiri to fake. Yeah. You understand? Zvekuti imwe kwakutofunga kuti iwe wapinda muchechi nhasi kana zvichiitika, because you are desperate, you have a situation, baba da kuuza vanhu vari kutambura, then woenda kuchechi kuri kuitwa izvozvo, you are convinced. Ndinoda kuona munhu wamwari zvonzi munhu wamwari munofanira kubhuka, because you are desperate. Mari kubhuka registration $50, kuzoona man of God $50 inenge the administration fee, kuzoona man of God 500 300. Alright. You understand? Then wotopinda hauna assurance kuti zvandikupindwa zvichaita here kuti hazviite, because hamuoni zvose, hamushandiswe naMwari mazuva ose, but mari yapinda muhomwe. Iye haazombofa akaita follow-up. So it's robbery. That's daylight robbery, fraud. Fraud. These are fraudsters. Yeah. Fraud. Inini handisi kukuzaka zvokuti ndindenjiona. I once traveled this path. This road, yes, takambozviita. Zvese zvekunyeperera vanhu, zvekuchinja mazita, vesanamira kupuwa, ndo fake wachos. Which means a prophet hafani kuita stage name. Unoti, why are you acting? Stage name re. Where's the stage name fake? Hands, why are you acting? Why are you acting? Inonzi Nyamakanga. Ndine masene maviri Gonde Nyamakanga. But ndikazondau chawo ndinonzi Michaels. Ndakatombozi Michaels ke. Ndakatombozi Kevin Michaels. Prophet Kevin Michaels. Okay. Inini? Ndazingatozivi. Ndinonzi Prophet Kevin Michaels. Where's one Joe Daniels? My stage names. I don't see chance out. You see. All right. I can tell you also, ningi na ningi wani ma stage names, ningi na ningi, wawesona yubetenja, wana Bransona. Those are stage names. Branding, that's business. All right. That's business. It's now a fame. That's fame for popularity. There's no Christ in it. All right. Yes. Yeah. There is nothing you can tell me about these things. I've been there. All right. Zvokuti baba, taikokwa baba takapfeka, ndikakuti wakuparidze kuchechi kwangu inini. You understand? Ine ndaziva kuti muchechi mangu mune vanhu, muna ningi. Kati kuna ningi arida kuya kuchechi akadai tokumurova mari. Tokuudza kuti chamari uya kuchechi. Ndokutengera kasutu kana usina sutu ndokutengera kasutu. Tsvagira kasutu kari bo, kabhutsu kari bo. Goenda kubhabha wonyatsogerwa bo. You understand? Wouya kuchechi uchamari paridza. Kune kwataenda kunoparidza isusu chichinzi chamari paridza inini. All right. Yes. So you are marketing him. I'm marketing him. Yes. I preach about you. You are a man of God. You carry anointing. God have sent you. You have raised a dead person. Right. What do you tell me, my brother? Yeah. I have God. Andisati ndakanzwa ini. Taishita chigemu ichi. Yes.
One day we'll talk about it makasununguka. Tongozotaura pamusoro pazvo. Yeah. Tichichinja mazita Prophet Kevin Michaels. Vabva kuHarare vanopindira muCity Sports kwandisingapindiri. Alright. Because we are not the market aka. Alright. Yeah. Ukataurwa zvimwe zvinhu zvakanaka zvinoshirwa nevanhu. Yes. Vanhu varedi kukuteerera. Yes. Alright. Saka ndotanga kundimaketa pandakabva pandinogara pandopindira chechi yangu. Ndisati ndabuya papo kuzoparidza. Potaurwa imwe profile. Potaurwa imwe profile inotyisa. Akaparidza kwakata last year akandoparidza kuUK kwandisina kuenda. Kuti kuti imimi vana vesangano mukurumidze kundigamuchira. Chanchata sai panongozinda pa podium pa praise the Lord. Vanhu vanenge vakatopera kudhara. Can I prophesy? Prophesy, man of God, chechi yatoherereka. Ndakatoona kuti imwe yacho maprofesa acho it's interrogation. Unotaura wega nyaya yako. Munhu waMwari mukapa vanhu word akudzai. Vanhu havachazodemba. Vanhu vakanyatsopa vanhu word. You're home and dry. Yeah. Word ndo rinokushanda. Word ndo rinoita mamiracles. Vanhu vanongoenda matestimonies. Mufundisi pambakaparidza vhangeri riya. Ndichingosvika kumba. Yeah. Mamiracles aitikire muchechi. Aiyo. Vana vaIsraeri vainhonga chingwa matende mana matende avo. Ngati kutsime. Kwete kutsime. Yeah. Zvihuta zvaidonhera mumatende avo. Yeah. Vamasingaendi kusangoka. Matende avo, mamiracles. We go to church, we sit under a man of God, we hear the word. Shoko roshanda matiro reza kutenda. Toenda kumba. Alright. Tochidzoka next Sunday kana midweek. Mwari vaita zvinhu. Yeah. Saka kujegera. Alright. Yeah, aiwa matibatsira nawo dzema fake prophets nechichichi. Aiwa matibatsira. Mwari ngaakudzwe. Yeah. We thank God for that. Yeah, muri Zimbabwe muchishona zvinonzi ane nzeve anzwa. Yeah, aiwa tadzidza. Ivo kana kwako zvirizvo zviri kwayo. It's time yekuona wega. Tingakudze kuti kwauri pane zviri kuitika kwauri uri kunyeperwa kana kuti kuita sei. Pamwe pacho unoda maziso ekuona nenzeve dzekunzwa. Uchibatanidza zvinhu uchiona kuti zvinhu zviri kuchinja here because vanhu vemuchechi unovaziva. Vausingazive vari kuuya vachibatsirwa muchechi unovaziva. Saka iwewe it's your decision kuti upenyu hwako unoda kuti uende nekupi. Zvichakadaro ngatisangane musvikamu zvinotera. God bless you. Mwari wakuitirei zvakanaka.